imwe uende naye 2:42. Unokumbira kwauri umupe, usafuratira unoda kukwereta kwauri. Maita zvakanaka. Pataverengesa masikati ano ndi Jesu ari kutaura kuti munhu akauya newe achida kufamba newe maira imwe chete, usagumira pamaira imwe chete, enda naye maira yepiri. Daungoshumira masikati ano nyaya yatati divine setup. Mwari vane masetup avanoisa muupenyu hwevanhu, but masetup iwayo anoiswa naMwari, setup zhinji dzinouya riri dambudziko. Hapana setup yakauya yakanaka, but setup dzese dzakarongwa naMwari dzakauya mumatambudziko. Joshua na Caleb vanotumwa kundoshora nyika. Vaenda kundoshora nyika, vanosvika kune majaindi akanga ariko timu yana Goliath. Vana Goliath vakanga variko, mukaiverenga muna Genesis chapter 6, zvinonzi vanakomana vaMwari vakaburuka kudenga, vakauya vakaita zvisina kunaka nevanakomana vevanhu. Saka tiri kutaura dzimwe ngirozi dzakabva kudenga. Ndokubva ngirozi dzaona vana vakanaka vakanga vakazvarwa panyika, ndokubva dzatadza kuita assignment yadzo dzatumwa naMwari. Ndokubva ngirozi idzodzo dzaita zvisina kunaka nevana vevanhu. Ndopakabarwa rudzi rwakanga ruri rudzi rwemari Amalekite, ndopakabuda vana Goliath. Saka vana Goliath yaive imwe setup yewakaipa yaanga aronga aona muplani yaMwari kuti kuchazouya Jesu. But Jesu achiuya achauya ari munhu ane connection yepanyama nemweya. Saka Satani angagara azviziva, ndokubva ada kuba plani yaMwari, ndokubva ada kukorrupta plani yaJesu, achizwa kuti kune chichauya chichanzi mweya washo uri pamusoro pako. Saka Satani akanga azviziva, ndokubva amhanya kuda kukuhijeka plan. Kune vanhu muupenyu hwako vanomhanya mberi kwako, kune vanhu vaunoshaya kuti azvironga nguva izvinizvi, kune vanhu vane tsika yekuona zvamunofunga, kune vanhu vane tsika yekuona zvamunoronga. Vanotomhanya mberi kwako, unoona plani yako yabuda pachena, woti yakabuda rini. Kune vanhu vane tsika yekuinda mberi kwako, kune vanhu vane tsika yekufamba mune zvaunoronga. Saka Satani anga agara achitoziziva kuti kuchazvarwa Mozisi. Iri ndoti Satani waudzwa nani kuti kuchazvarwa Mozisi. Zvichireva kuti Mozisi anoswera ozvarwa, Satani akutozwa kuti kune chichazvarwa. Jesu anoswera ozvarwa, Satani akutoziva kuti kuna Jesu achazvarwa. Achitoziva nemadhetsi nenguva zvese muna Satani anazvo. Kutosvika pakuronga kuda kuraya Jesu vari mwana. Zvikanzi itei kuti vana vadiki vese vauye vafe, asi chaMwari hachigoni kufa, nekuti chakarongwa naJehovha. Wonzwa zvichinzi vakaronga kuti batai vana vadiki vafe paIjipita. Mukadzi akatora mwana akaenda naye kushanga akandochengeta mhuzi kushanga. Ndokubva Mwari vakonzeresa iri yatinoti divine setup. Mukunda waFaro paiva nemabhavhiri mupamba, paiva nezvese. But kana Mwari varonga yatinoti setup, unongonzwa kutinhwa uri mubedroom mako mokuti chimbofamba. Wakatanga rini kufamba kurwizi wewe? Pane divine setup yakarongwa naMwari. Kune chaonekwa naMwari chiri kumadota, kune chaonekwa naMwari chakaraswa. But Mwari vanokonzeresa. Tina Mwari anokonzeresa masikata. Gore rino rakutopera, kune akaraswa kumadota. Asi ndiri kuti pane divine setup yaMwari ichakonzeresa vakagara mumaofisa, ichakonzeresa vakagara aBotswana, ichakonzeresa mumwe munhu ari Harare kungosimuka kuti ndaakuda kumbofamba. Mwari ngaakonzeresa
ngaakonzerese varume. Madzimambo ambosiya mahofisi. Mwari ngaakonzerese varume kuti vakunde vaFaro vambosiya ofisa. Ndokubva atanga kufamba, ndokubva anzwa inzwi richichema. Ndiri kuti usanyarare kuchema. Kana wakaraswa kumadota, ramba uchingochema. Kana wakaraswa kusango, ramba uchingochema. Handina mhosva musango mune zvikara, handina mhosva musango mune shumba. Ndiri kuti kwaigara kwaiva nemhuka dzaigona kumutya, asi haadyiwe. China Jehovha hachidyiwe. China Jehovha hachibatwe varume. Da kuti uone utsinye hwebhasikita, nekuti bhasikita hari kure, chinokura mwana ari mukati. But there is a miracle yakaitika. Vakamisa mubhasikiti. Saka bhasikiti hari kure, chinokura ndechiri mukati. But utsinye huripo ndehwekuti kana ari mukati akakura chiri kunze chikasakura, zvinoita kuti ari mukati anogona kuremara, kana kuti ari mukati anogona kufa. Asi ndina Mwari anokonzeresa kuti zvisingakure zvikure. Aiwe, anokonzeresa Mwari uyo kuti zvisingakure zvikure. Bhasikiti rakachengeta Mozisi ndokubva ratanga kukura kusvika rabreka. Ane mazita ari muhari, zita rako ngaritange kukura kusvika hari dzavo dzabreka. Vane mazita ari muzvigubhu, zita rako ngaritange kukura kusvika chigubhu chabreka. Ndoda kuti uone mupostori haugoni kumera. Hakuna mbeu inogona kumera kana isati yagona kubreka ground. Haugoni kubva muvhu kana usati wagona kubreka. Masikati anesta raJesu, Mwari ngaakupe simba rekukura. Mwari ngaakupe simba rekukura. Uchatanga kubreka hari dzavo nekuda kwesetup yakarongwa naMwari. Ndokubva Mwari varonga setup, ndokubva mukundi atotanga kuchiva Mozisa, ndokubva mai vemwana vatoenda papeiro yekumwisa chavakazvara. Uchabhadharwa zvisina basa. Uchabhadharwa kumwisa chavakazvara, kutopindira basa rekumwisa mwana wandakazvara. Kana madhimoni akuyemura anokubhadhara. Maiwe, ndati kana zvikwako zvakuyemura zvinouya zvichikupa mari. Toda kutorayira masikati ano kuti nevaroi vako vakubhadhare. Uchaenda papeiro iwowe. Ndokubva aenda papeiro yekubhadhara chaakamwisa. Hakuna Mwari ngaakupe basa munyika isina mabasa muno. Mwari ngaakiriete basa rako. Ndati muZimbabwe isina mabasa, Mwari ngaakiriete basa rako. Ndichapinda basa rekumwisa chandakazvara. Mwari ngaakukirietere basa. Hakuna mhosva kuti mabasa ako, asi tina Mwari anokirieta mabasa. Ndokubva tati divine setup. Ndokubva Mwari wedu wakonzeresa kuti nerimwe ramazuva Herudhi anorota hope dzaasingagoni kududzira. Maiwe, Jehovha vanozvigona. Vakakonzeresa Herodhi kuti arote hope dzaasingagoni kududzira. Ndokubva Mwari akonzeresa zvakare kuti nevakatrenwa kududzira hope vakonewe kudzidudzira. Ndinodhikleya nyasha mberi kwako. Vamwe vanhu ngavakonewo zvimwe zvinhu. Maiwe, ndati vamwe vanhu ngavazvikonewe, iwewo zvigona. Divine setup. Mumwe munhu ngaakonewe basa, iwe upinde basa. Maiwe, ndati Mwari ngaakonzerese vamwe vanhu kuti vakonewe kuinterpreta hope, kuti vaJehovha vauye vadziinterprete. Ndo inonzi divine setup. Ndokubva Herudhi akonewa kudziinterpreta. Ndokubva vanzi ndianiko waningatsvake. Ndokubva vana Dhani wapindira. Zvikanzi nditendere hangu ndimbononamata, nekuti ari kuziva kuti kuna Jehovha anorivhila masecrets. Ari kuziva kuti kuna Jehovha anopa zvakavanzika. Vamwe vanhu ngavakonewe basa kuti mupostori apinde basa. Ndokubva vakonewa kuinterpreta. Ndokubva Dhani auya akainterpreta. Bhaibheri rangu roti ndokubva asimudzirwa akapiwa akatsvetwa pahafu yechigaro chamambo. Nemhaka yeDhanieri wasimudzirwa nekuti kune vakonewa basa. Promotion yako iri kuuya, but ngapaite muhedheni anofoira basa. Ndinoramba muhedheni anogona basa. Mupostori aripo, mahedheni ngaakonewe basa nezita raJesu mupenyu. Ndati mahedheni ngaarikonewe basa, anogona basa apinde. Nekuti mahedheni akaramba achigona basa, vanonamata Mwari vanoshayiwa mabasa. Taneta nemapostori varume vanoenda kuhedheni kundotsvaka basa. Tamuda kuti mahedheni ari kutsvaka basa kwatiri.
tivati kana usati wanamata hakuna basa pano rinopindwa naanamata. Mwari ngaakonzerese kuti mapostori atore zvigaro zvapamusoro. Mwari ngaakonzerese kuti maidhenda akonewe basa. Ndokubva yaita futi kuIjipita. Bhaibheri rangu roti Josefa akanga ari mujere. Maiwe Josefa ari mujere ndokubva aenda kupreta hope dzevamwe. Mwari ndokubva akonzeresa zvikanzi Farao chirota hope. Maiwe but Farao ari kurota hope dzaasingagoni kuindapreta. Divine setup. Farao ari kurota hope dzaasingagoni kuindapreta. Ndokubva aenda kuvafemberi vake, ndokubva aenda kune vakadzidza. Zvikanzi varume indapretai hope, zvikanzi hope tadzikonewa. Ndokubva mumwe ati ndakange ndiri kujere, kune mumwe mukomana akambondindapuretera hope, asi ndakanga ndamukanganwa. Unoziva here kuti muupenyu hwako une vanhu vakaitira zvakanaka vakakukanganwa, kune vanhu vakaitira zvakanaka vakakurasa. Vamwe venyu makachengeta vana baba vakakurasai, vamwe venyu makaitira nherera zvakanaka dzikakukanganwai. Kune mweya wekukanganwa, mweya wekungokanganwika. So kune dhimoni rekungokanganwika. Munokanganwika pane zvakanaka, munongofungwa pane zvakaipa. Kune mhepo inoti kuti ungokanganwa mabasa anoitwa, unozorangarwa basa ratopindwa. Kune mweya wekungokanganika, asi mweya wekukanganika nezita raJesu ngauregedzwe nezita raJesu. Ndati ngauregedzwe nezita raJesu. Vakakukangana ngavakurangarire masikatano. Vana vako ngavakurangarire masikatano. Vazukuru vako ndavakurangarire masikatano. Varoora vako ndavakurangarire masikatano. Nezita raJesu mupenyu ngavakurangarire masikatano. Ndokubva mukomana ati kune mumwe pandandiri kujera akaindapreta. Ndokubva Josefa apinda divine setup. Ndokubva agona zviri kukonekwa nevamwe. Mwari ngaakupe nyasha zvekuti zvinokonekwa nevamwe uzvigone. Uri makanika so maiwe gona mota dzakonekwa nevamwe so vachiti akachamukika sikorokora iwongo ndobata une mabasa unowana. Mwari ngaakupe nyasha idzodzo. Zvinokonekwa nevamwe wazvigone, nekuti tina Mwari wenyasha, tina Mwari wesimba akaronga setup muupenyu hwako. Dambudziko rawinaro isetup yaJehovha. Gomba ravakaiswa mariri isetup yaJehovha. Ndokuti uzive mupostori kuti Judhasi akanaka. Kune zvakanakira muvengi. Vanhu vanoti Judhasi havamude. Ini ndoti Judhasi ndomuda. Judhasi ndomufarira. Ndomuda zvakanyanya. Ndotomuda kupfuura Peter. Ndosaka Jesu aiti idai vavengi venyu. Nekuti Jesu aiziziva kuti kana pasina muvengi mupostori haana shungu dzekunamata, asi nopa mupostori shungu dzekunamata ndechekunge paita muvengi. Saka ini muvengi ndomuda, saka inini Judhasi ndomuda. Nhasi tiri kufara varume kuti Jesu akatifira pamuchinjikwa. Dei pasina Judhasi aitakurwa nani pagorokota. Saka kumwe kutengeswa kwakanaka muupenyu hwako. Ndati kumwe kutengeswa mupostori kwakanaka mupostori we. Ndati kumwe kunyeiwa mupostori kwakanaka mupostori. Kumwe kunyima zvokudya kwakanaka mupostori. Kumwe kunyimwa pekuvata kwakanaka mupostori. Isetup yaJehovha. Bvuma kutengeswa. Dei pasina Judhasi hapana aitengesa Jesu, asi Mwari vakakonzeresa kuti Judhasi amutengese. Ndokubva Jesu vazadzisa plani yavakaringa panyika. Ndiri kuti usaramba kutengeswa mupostori. Pavanokutengesa usaita hasha. Ndosaka uchiona kuti Josefa haana kuramba kutengeswa. Ari kutoziva kuti madzikoma kana manditengesa mandindisa kudestiny yangu. Saka there is a divine setup inouya nemukutengeswa. Hakusi kumwe kuvengwa kwese kwakashata mupostori, asi kumwe kuvengwa kuri kukuindisa pamabvi. Dei vasina kukuvenga ungadai usina kuenda pamabvi. Ndinofara naHana unonzwa achiti dai asiri muvengi wangu akandiseka ndingadai ndisina kunamata. Dai asiri muvengi wangu akandinyima vana ndingadai ndisiri pamabvi, asi ndiri pamabvi nekuti pandakakumbira vana muvengi wanga haana kundipa vana, zvikandipa shungu yekuenda pamabvi. Ndoda kuti uende extra mile, ndoda kuti uende chimwe chinhano, ndoda kuti ufambe rimwe giya.
dakuti upinde pane rimwe giya rekuti kana dambudziko rauya uchifunga rinokuwisira pasi. Ini ndoti iwewe dambudziko wakauya kundisimudza, wakauya kundisvitsa pakakwirira. Ndoda kuti uone mupostori, kana ndikarovera bhora pasi, effort yandarovera nayo pasi ndiko kuenda kwaro mudenga. Wonzwa David oti ndikadonha kanomwe ndichasimuka kanomwe. Usachema mupostori kana vakuregedza pasi, usachema mupostori kana vakucherera makomba, nekuti une nyasha dzekubuda mumakombawo, une nyasha dzichakusimudza. Pane rumwe ruoko ruchakustakura. Ndokubva ndafara vatumwa kundoshora nyika yeJeriko. Wonzwa Bhaibheri richiti vakadzoka vachitya, zvikanzi vanhu vari uko kana takavatarira tinenge mhashu, hatina chimiro mumaziso avo. Ndokubva zvanzi naJoshua naKarebu, isu takavaona vanhu avo, asi nekuda kwekuti Jehovha akatipa vanenge chingwa kwatiri. My way. Zvikanzi naJoshua naKarebu, iwa yaamuri kuti magiants dzine chinenge chingwa kwatiri. Zvikanzi chinenge chingwa kwatiri, tichaenda tondovabata, tichapinda muguta iroro. Ndoda kuti ndikuudze mupostori kuti kenza ndozvekudya zvedu. Kana ndaona kenza ndinonzwa nhomba yekuraparapa mhaniso. Ndati kenza ichingwa chemupostori, matambudziko chingwa chemupostori. Kana ndaona dambudziko ngandinzwe nhomba. My way. Kana dambudziko rauya inzwa nhomba yekuti ndokudya chete nhasi panapa, ndandikuregedze ndokudya. Zvikanzi mavamaonawo chinenge chingwa. Dambudziko riri murupenyu hwako chingwa chawakapiwa naMwari. Wonzwa zonzi farai kana muchipinda mumatambudziko, farai kana vachikutengesai, farai kana vasingakudei. Usachema kana warambwa. Bhuku rati kana muchipinda mumatambudziko, kana muchipinda muedzo, farai varume, nekuti mune setup yakarongwa imomo, mune setup yakarongwa imomo. Kana wakubuda mudambudziko uri kubuda neexperience. Unenge wakubuda mudambudziko unobuda neexperience. Kana wakubuda mudambudziko unobuda wakasimba. Simbi yauti isimbe unoipinza mumoto, haigoni kusimba kana isina kupinda nemoto. Saka moto wakabeserwa wakauya kukusimbisa. Moto wakabeserwa mupenyu hwako wakauya kusimbisa faith yako. Ndosaka usina kuti matambudziko anovisa vamwe iwewe haachakuwise, matambudziko anodonhedza vana vevamwe iwewe haachakudonhedze. Nekuti ndakasimbiswa nemoto, ngavabese moto dzavo kuti mumwe mupostori asimbe. Ngavabese moto dzavo kuti mabve mupostori asimbe. Divine setup. Ndimwari vanoronga masetup, ndimwari vanokonzeresa. Dakuti uone mupostori kuti takatosikwa zvakasiyana, tine nyasha dzakasiyana mupenyu hwako. Usayemura ari paside pako, usayemura ari paside pako, nekuti the greatness is in the difference. The greatness is in the difference. Kana tikafanana hapasisina kukura kwemumwe munhu, asi ukuru hwemumwe munhu huri mumusiyano. Saka kutosiyana kwakaita nari panext newe ndozviri kunza greatness in your life. Dakuti uone kuti Danieri anogara neshumba vachitotaura nyaya, but semushumba dzikaona Samson dzinoti ndaona nyama. Vese vana vaMwari, but vane anoending yakasiyana. Samson ane anoending yekubvarura, Daniel ane anoending yekugara nadzo vachitotaura nyaya vachikurukura. Saka usati ukaona mumwe anotaura neshumba uda kutaura nadzo, iwe uri wekubvarura. Handitauri nadzo nyaya. The greatness is in the difference. Ndoda kuti uone kuti Elisha ane nyasha dzekuti hakunaye for 3.5 years, but kuna Noah zvinonzi Noah vakareka. Maiwe zvangu zvikanzi Noah vakareka, asi kune rimwe bvana ringoti hakunaye kusvika ndati kunaye. Handiye muri akati kusvika kwati kunaye, nekuti ukuru hwedu huri musiyano. At the end of the day takaakamplisha mission yangu. Vese havana kufa nemvura, asi umwanzi vaka, nekuti nyasha dzake dziri mukutamba nematurusi, nyasha dzake dziri mukuvaka, nyasha dzake hadzisi mukumisa. Ndokubva kwaita dzimwe shasha, Shadrach, Meshach naAbednego. Shadrach, Meshach naAbednego vane nyasha dzekutamba mumoto.
vane nyasha dzekurumbidza varimo. Asi kune rimwe bhana rinonzi Roti. Zvikanzi Roti we, ndakuda kunaisa moto musodhoma negomora tiza. Maiwe. Zvikanzi Roti tiza. Zvikanzi Roti tiza. Roti ndokutotiza moto. Saka ndiona ndichitiza moto. Ndine nyasha dzekutiza maningi. Kune vane nyasha dzekutiza. Kune vane nyasha dzekutiza Zimbabwe. Nekuti akagara muZimbabwe anofa. Asi kune vane nyasha yekugara muZimbabwe nemoto achisimuka. Saka handiye murari South Africa kana kuenda ari muZimbabwe, asi nyasha dzako dzakati kudii. Dzine nyasha dzakatosiyana. Usaye murari Harare. Haana nyasha dzemasvingo. Iwewe une nyasha dzemasvingo. Mwari ngaakupe hasha dzekusimuka mumasvingo inovava. Dzekusimuka mumasvingo enza muna business. Ndoti ndichasimuka ndirimo nekuti ndine nyasha dzemasvingo. Une nyasha dzeguta rine wewe. Unodzivaka dzimba mumasvingo. Ukatonodzivakazve nekuHarare ikoko. Nekuti Mwari vakandipa guta. Nekuti Mwari vakandipa nyasha. Une nyasha dzauinadzo. Une nyasha dziri pamusoro pako. Usazvitarisire pasi nekuti wakasiyana. Usazvitarisire pasi nekuti wafoira. Kumwe kufoira kwemunhu idivine setup yaMwari yekuti Mwari ndakuzviratidza kuti nemumadofo ndinosimudza. Ndaiverenga history yemurume anonzi Jinimbi. Akanga asina subject raanga anaro, asi akanga iri mpinga. Nyasha. Iwe kana uri bvana une njere kuchikoro verenga maningi. Wana kundibata. Ndati kana wakapiwa njere kuchikoro verenga maningi. Usazoti ukwana dofo kuti iri dofo. Kumbe ruko rinokukunda ukanopinda basa kwariri. Rine nyasha dzakakwana. Kune nyasha dziri kumatofo. Ane nyasha dzakapa kunyange nemadofo. Pane nyasha dzematofo dzakatopa matofo. Tine vanhu vamunobhika vanotamba bhora maningi. Ukada kunobvunza fomfo yake haana fomfo yakaenda sane nyasha dzebhora. Mwari vane pavakakupira nyasha. Ndichafira pakutengesa nekuti akandipa nyasha dzekutengesa. Handizi hangu ticha varume, asi Mwari vangu vane pavakandipa nyasha. Ita nyasha ipapo. Kana wakupa bata nekupfurikidza. Go an extra mile. Kana ndakuverenga mabhuku. Kana Isha akandipa nyasha. Handirare varume nondiri kuziva kuti Mwari akandipa nyasha ipo panapa. Divine setup. Saka udofo hwako isetup yamudhara. Sazvitarisire pasi mupostori. Ushirikadzi hwako isetup yaMwari. Sazvitarisire pasi shirikadzi we. Usingle mother hwako isetup yaJehovha. Usazvitarisire pasi. Unherera hwako isetup yaJehovha. Usazvitarisire pasi. Ndokubva Mwari vatuma David. Anobva amutuma nechingwa chehupenyu. David achisvika anosvikira na Goriath achibuda. Izvo Mwari vaita yatinoti divine setup. Ndokubva vakaurwa zvikanzi David unenge une manyawi. Tarira uyu vakatirenga. Zvikanzi akatorwa hondo kubva pauduku hwake. Ndakuti muone mutsinyo nemadhimoni. Madhimoni akutoti Goriath akarwa hondo kubva ari muduku hwake. Uku kwauya mwana muduku zvonzi uri muduku. Kopo wakamborwa uri muduku. Ndiko nekuti wakambengo uri muduku uchirwa kaiwe. Saka waakurambidzwa waduku kuti varwe. Kune mweya unorambidza young generation kurwa. My way. Kune mweya unorambidza young generation kurwa. Kune mweya wakurambidza young generation. Zvokuti ukatanga zvekuparidza unopiwa rimwe ziso kuti uri mudiki iwewe. Ukatanga zvekuprofita unopiwa rimwe ziso kuti uri mudiki. Asi David anoti madzikoma hangu ndoremekedza. Asi Goriath handina basa naye. Goriath ndoriga basa. Goriath ndina madzikoma ndokuremekedza but Goriath handina basa naye. Goriath ndafa. Usarambidzwa kurwa. Vakabata maoko ako iti ndicharwa kusvika Goriath awira pasi. Young generation ngaisimuke. Ndinoprofita young generation in Zimbabwe. Ndinoprofita vachasumuka vachiparidza shoko raMwari. Ndoprofita vanoenda kusina mupende madzibaba avo. Uchafamba kusina kumbofamba nehama dzako. Ndoprofita young generation ichasimuka. Vachavhura makambani akavhara.
ndinoprofita nezita raJesu, ndinoprofita nezita raJesu. Young generation ichasimuka, ichaparidza zvisina kumbonzwika, ichaita mabasa makuru, great exploits zvisina kumbooneka, zvichaonekwa pamazuva. Ndinoprofita nezita raJesu mupenyu. Ngavaende mberi varume, ngavaende mberi varume. Idivine setup yaMwari. Mwari wedu idivine setup yaakaronga. NdiJehovha wekuronga-ronga. Kune vanobata maoko ako kupakurwa, but Jehovha vaita divine setup. Dombo rinonzi haringauraye munhu, asi kana iri divine setup yaMwari, weapon yauri kuti haikwane inokwana kuzadzisa mari. Kamari kaunako kauri kuti hakakwane, kana iri divine setup yamudhara, kamari ikako kanokwana. Havaziri vese vanhu muupenyu vaunofanira kuregedza vachienda. Mumwe munhu muregedza akusiyira destiny. Maiwe zvangwana undibata. Ndati umwe munhu usamuregedza achienda kusvika akusiyira destiny. Havasi vanhu vese, kune vanhu vane madestiny ako aunoti ukavarega vachienda vanoenda naye kuguguva. Da kuti uone zvakaitika pana Elisha. Elisha akanga apiwa chimuti, Elijah akufa, akasiyira chitanda kuna Elisha. Asi Elisha akufa, Bhaibheri rangu roti ndokubva afa, haana waakazodza. Maiwe, haana waakazodza, ndokubva afa neanointing muguva. But ndinofara nemamwe mabvana, Mwari ndokubva akonzeresa hondo, divine setup yehondo. Mwari akandiri kuteera anointing yakaenda naElisha muguva, ndo yatiri kuda kuteera. Vakabva vashaya pekuviga, zvikanzi pane guva raElisha, handeiti ndovhura, ndokubva vakaenda chitunha pachakandogunzva mabhonzo aElisha, ndokubva chitunha chararama. Ndinoteera neindi yangu, hauende neindi yangu guva. Maiwe, taneta vana madzibaba anofa, musi waunofa business rofa. Tinoteera kuguva ikoko, uya uregedze nyasha dzebusiness para, uya uregedze nyasha dzebusiness. KuAfrica ndokune problem iyoyo. Madzibaba edu anofa nekuzodza kwawo, vana vanosara ari marombe, vana vanosara asina direction nekuti pane mudhara akafa. Asi ndinofara varume, tinopinda muguva imomo. Kana ndagunza bhonzo raElisha, ndinorarama varume. Handina mhosva uri chitunha, handina mhosva neka business plan. Kandira chitunha chako muguva imomo varume, uchachiona chichirarama, uchachiona chichirarama. Masikata nezita raJesu, pane zvatakuda kuti tirarame, pane zvandakuda kuti zvirarame. Une chitunha chemarriage yako, une chitunha chawinacho varume, une chitunha chebusiness rako. Kandira muguva imomomo, chinomukazve zvakare. Kana chagunzva bhonzo iro, chinorarama zvakare. Pachinogunzva bhonzo, chinorarama zvakare. Unoraramazve zvakare, unoraramazve zvakare. Mwari vachakutakura, Mwari vanokuendesa mberi, Mwari vanokusvitsa kure, nekuti yakanga iri divine setup yavo. So zviri muupenyu hwako, setup yaJehovha, setup yaMwari. Kunyura kwaPita yakanga iri setup yaMwari. Ndichipedzisa nekuti indakaita divinity ku11, taiti tagara taakunyora divi, tichirizena, tichiti mvura ine nguva dzainomboita zvokufirisa mumakungwa. Saka Pita papa ari kufamba, kana kuti Jesu paari kufamba, ari kubva uko kumamhenderekedzo kwegungwa. Saka kumamhenderekedzo kwegungwa kune nguva dzakunenge kwakamboomerera. Saka Jesu ari kufamba pamaice, akanga asiri kufamba mumvura chaiyo chaiyo. But kunyura kwaPita yakanga iri setup yaJehovha, yekuti vanhu vazoziva kuti pandiri kufamba panonyudza. Maiwe. Saka kunyura kwaPita isetup yaJehovha, yekuti nyika ione kuti kunyudza kuchiko, kumwe kurwara kwako isetup yaMwari, yekuti Mwari aone kuti zvirwere zvichiko. Maiwe isetup yaJehovha, yekuti Mwari aone kuti varoyi vachiko. Saka Jehovha havapedzi varoyi vese, chimbonyura kuti nyika ione. Saka reason yauri kunyurira, uri kungonyura kuti ari panext door aone kuti mina naichiko. Saka Mwari vanonyudza chavanoda. Ndosaka minzi Lazarus vanodisa arwara, vanonyudza chavanodisa kuti iwo uone kuti zvazvinodai pamuti munyoro kuzoti pamuti wakaoma. Maiwe, zvazvaidai pamunyoro kuzoti wakaoma. Saka Mwari vanonyudza chavanodisa. Saka ukaona wanyura usarwadziwe, zviva kuti Mwari anokuda.
Kunyura kwawakaita mupenyu wako kudiwa naMwari, asi azokusiya wakanyura, achakusimudza. Ndokubva Bhaibheri rati akatanga kufamba naPita vachidzokera kuchikepe. Dakuti uone musiyano uripo, ndokuti vari muzvikepe havana kumbobvira vakafamba pamusoro pemvura, asi Pita ane testimony yekuti ndakafambapo. Uchange wane testimony yekuti ndakafambapo isina shamwari dzako. Une testimony inenge yakasiyana, une testimony chasiyana nenyika. Saka Mwari, tendera Mwari wakunyudze. Usakombrera nedambudziko rako, usachema nedambudziko rako, asi fara urimo, nekuti anodyara mumusodzi achakohwa mumufaro. Ndakuti usvike paunosimuka woti Mwari, setup yamakaronga muupenyu hwangu, isetup yamakandirongera kuti ndife, isetup yamakandirongera. NdiMwari anozvironga izvozvo. Usatomborwadziwe, usatombochema. Kana wakafoira usatombochema, iti Mwari muudofo hwangu chionekai. Mwari handina zvatinazvo asi chionekai. Chimboudza Mwari kuti muudofo handina huonekai. Mumwe muimboti munoziva kusasimba kwangu, asi chinhu 1 chandotya kurasika bedzi. Zvimwe zvese handina basa nazvo, chinhu 1 chandotya kurasika. Munokuziva kusasimba kwangu. Mwari anotokuziva kuti une pamuromo. Mwari anotozviziva izvozvo kuti une makuhwa, anozviziva. Anotoviziva Mwari kuti unomukana tingati wovhu chivata. Mwari anoziva kuti haugoni kutsanya. Maiwe, yati Mwari anotoviziva kuti munopota morohwa nenzara, anozviziva. Kana akaverenga bvudzi remusoro wako nezvinokunetsa anozvigona, but ane setup yavo yekuti zvioneke. Saka usashora weakness yauinayo, usashora kaweakness kako ikako. Mwari akaziva isetup yaakaronga. Mwari aiziva kuti Pauro ane hasha, ndokubva ati tirega ndidane chine hasha kuti chindoparidza zvine hasha. Maiwe, zvikanzi rega ndidane chine hasha kuti chindoparidza zvine hasha, nekuti kunzoko kune vaiuraya vanhu. But Pauro unonzwa Pauro aprofitwa kunzi Jerusalema kwauri kuenda uri kundofa. Zvikanzi naPauro, chero ndikandofa ndichifira evhangeri shoko raMwari ndinongoenda chete. I'm ready to die, because rakanga riri gamba, rakanga riri gandanga. Asi vana Filipi vaitiza nekuti vanga vasiri magamba. Saka Mwari akadana chine hasha kuti chiende chindoadzisa zvine hasha. Hasha dzako dzone pamuromo pako ipapo Mwari anopada pakadaro. Pamuromo pako ipapo Mwari anopada. Mumwe munoti hey, mukadzi muSamaria. Mwari aiziva kuti mukadzi muSamaria yakanga iri pfambi. Saka pfambi ine sweet tongue. Maiwe, sorry ndakutaura, ine kasweet kamwe kainako. Saka sweet tongue kainako ndokaitsvakwa naJehovha kuti ndikamupinza muguta baba akangoti uyai muone Kristu. Maiwe, akangoti uyai muone Kristu. Bhaibheri roti guta rese, zvikanzi guta rese ndokubva ramhanyira kuna Kristu. Saka Mwari vaitsvaga chinonzwika. Pamuromo pako ndopatiri kutoda ipapo. Pamuromo pako ipapo ndopatiri kutoda. Mwari aiziva kuti Mozisi akataurisa ano hasha, munhu anokakama wese ane hasha. Saka kuna Faro kwakanga kusingadi munhu ane hasha. Saka Mwari aiziva kuti idzi mukakamira mazomu dzinenge dzine hasha. Zvikanzirega ndiri kutsvakira akoyo. Saka Mwari every weakness yauina muupenyu hwako inoshanda kuparidza vhangeri. Weakness yako inoshanda kuparidza shoko raMwari. Ndosaka mutati Mozisi anga asingagoni zvekutaura, paari kunzi taura norwa dombo, nokuti munhu anokakama ane hasha. Saka Mwari aiziva kuti Mozisi akaenda ega asina Aroni kunopararwa ikoko, chero mota aidana. Saka Mwari anongadiwa zvimwe zvinhu zvimbodhileya. Saka hasha dzako idzodzo iti Mwari chingodzichinjai dzikushandirei. Weakness yauina yeye, kakunyima kake kanodiwa mubasa raMwari. Kunyima kwako kwakatotokuda, because tinokudira pabudget. Nekuti budget hadi munhu anopa, roda munhu anogona kunyima. Nekuti karonga chese wana zvipavhurire muchikwama chechi munosara musina mari. Saka tinotodawo vanonyima wapinde mubasa raMwari kuti wapota uchidzotarama mukapa inowandisa. Saka kunyima kwako kwakanaka. Kunyima kwako kwakanaka mubasa raMwari. Saka ndinongoti weakness yako iyoyo ine zvayakanakira mubasa raMwari. Weakness yako iyoyo ine zvayakanakira. Mwana vangu ndinonyima vanhu we. Aiwa, Mwari aitoda kuti uzobhajeta. Saka wakasikirwa zvebhajeta, wana kusikirwa kunyima.
muri Mr. Mrs. budget zvenyu zvakanakira izvozvo zviita kuti basa raMwari rifambe. Sada kuti weakness yako kuti ungoiti Mwari ngaishande zvamakati ishande. Vanhu vamunyakadzi musvike netiti menyu ngosvika pamunotiimbira tosvika patinoenda pamberi paMwari. Setup ya Mwari, setup ya Mwari hazvina mhosva uri pambi. Mwari vanokuchera ukashandisa basa raMwari. Tine vakanga vari dziri pambi, Mwari akaita kuti vashandire basa raMwari. Tine vakanga vaine hasha vakashandira Mwari wavo. Setup ya Mwari, divine setup. Iti Mwari ndichinjei masikatano. Iti Mwari hasha dzangu ngadzive hasha dzekurumbidza Mwari. Iti Mwari chinjai hasha dzangu dzive hasha dzekufara nezita raJesu mupenyu, nezita raJesu mupenyu. Isetup ya Mwari, isetup ya Mwari, isetup ya Mwari, isetup ya Mwari, isetup ya Mwari. Pane setup ya Mwari, pane setup ya Mwari. Rabebo sagadara rakategedegedikadaska jade barata teria bahanda hazvina mhosva uri murombo. Isetup ya Mwari hazvina mhosva uri kuroja. Isetup ya Mwari. Mwari vane zvavakaronga hazvina mhosva hama dzakakuramba, hazvina mhosva shamwari dzakakuramba. Vamwe venyu muri kurambwa, vamwe venyu makazvidzwa. Isetup ya Mwari, isetup ya Mwari, isetup ya Mwari. Hazvina mhosva unodonha nemadhimona, hazvina mhosva unoshandiswa nevaroyi, hazvina mhosva unoroya, hazvina mhosva wakaitwa musatanista, hazvina mhosva wakamboromba, hazvina mhosva mupostori. Isetup ya Mwari, isetup ya Mwari. Ane nguva dzachauya kumadota, ane nguva dzachauya kumarara. Dombo rakaraswa nemuvaki, dombo rakaraswa nehama, dombo rakaraswa neshamwari. Mwari ngaakunhonge kumarara, Mwari ngaakunhonge muzvikwereta, Mwari ngaakunhonge muchifambi, Mwari ngaakunhonge muhasha, Mwari ngaakunhonge muumbavha, Mwari ngaakunhonge mukunyepa, Mwari ngaakunhonge mukunyima nezita raJesu, nezita raJesu. Masikatano Mwari ngaakunhonge, masikatano Mwari ngaakunhonge, Mwari ngaakunhongezve, Mwari ngaakunhongezve. Mwari chindinhongaiwo Mwari, Mwari ndinhongeiwo masikatano. Mumwe anoti ndoshongedza kadii kuti Jesu muzondishanyira. Mwari ngaakunhonge masikatano. Iti Mwari chindinhongai masikatano. Iti Mwari ndinokudai Mweya Mutsvene, Mwari ndinokudai Mweya Mutsvene, Mwari ndinokudai Mweya Mutsvene. Isetup yenyu Jehovha, Mwari ndinotendera nesetup yenyu. Ndichafara ndirimo Mwari. Ndipei mweya wekutsungirira Mwari, ndipei mweya wekufara Mwari. Ukuru hwenyu ngauoneke, ukuru hwenyu ngauonekwe in my weaknesses. Muma weaknesses evana vangu ndati ukuru hwenyu ngauoneke. Muma weaknesses emumhuri dzekwedu ukuru hwenyu ngauoneke. Muma weaknesses emunyika dzekwedu ukuru hwenyu ngauonekwe Mwari, nekuti muri Mwari. Tenda Mwari.